ndobvisa mumba mune property yangu. Ndobva ndafunga kuti murume wangu achanditeera chizviti nevana tese haana kubvira akateera murume. Musi uno ndobva ndaona kuti nguva yarebesa agara nemukadzi uyu atone mwana ari mumba mavo. Ndobva ndaunza samuni ndamukwira dare kuti andipe zvinhu zvangu. Muda zvinhu kamwe wapo wakukuru here? Andina. Saka chinotanga kubudirwa pachena. Eh, ndaida kuti tichenurane. Ndaunza samuni, samuni akaripiwa musi wa 20. Musi wa 22 vakaenda nasekuru vake kubva kwedu vakabata mablack label vachituka. Ndofunga ndogara mumba mangu vakastroke. Ndabva ndavatsiura ndakati maizondiurerera amai vangu. Yazotuka kana kuona sekuru vacho vatakutuka zvikanzi tinoripa nyangwe zvinoita sei. Hativhunduke zvino ndati ko makuya noitenga makapiwa bepa tinopedzerana kwamama. Akauya peace muzhuya rangarira jentara kose vajinja vanofanizo mutatu. Vari murume nhasi. Fanizo ndiyo ndaona asana. Fanizo ndo. Wapuwa mukana nani? Dare zvokurongeka zviye. Wapuwa mukana. Wakabva wangodhamba zvimwe zvinhu zvawakauya nazvo mvura wakazvikanda zvimwe zvakatsimuka ndobva ndangoti ndindoisiye papa nekuti handikwanisi kurarira ndodokara nemukadzi plus zvinhu zvangu zvakabva hazvina kuuya zvese. No, don't worry. Kana mava kudaro unoona fair judgment is just. Ngatangire nyaya yekuti munoda kubudirwa pachena ndozvine basa. Mama makaisa da Samuel kuti toda kubudirwa pachena. Handichada murume. Ndozvavataura izvi. Oh, hamuchada murume. Ngatangire ipapo. The property sharing maisa. Maisa Samuel property sharing. Saka munobva property sharing. Nomecho kuti makabva makore mairi akabva musataura zvinhu zvenyu. Munonyora zvinhu zvenyu zvamakaita se? Makashanda. Ashangura mushangura kuti vanhu mugare muchiwirirana. Chitaura tinzwe nyaya yenyu kuti hatichada murume. Inini handichakudai kumushiya. Wanzwa here shamwari? Hanzi madzimai ako handichakudai. Eh, ha ndizvo. Tagara takakwira. Pamusoro Pindura mubvunzo wangu. pamusoro eh Wotanga wapinda mubvunzo wangu. eh Wagara wewe usingadi mukadzi. agara akanditiza ndiye. Wagara aenda kudaro. Akaenda 2023. Pamusoro yedare. Mukadzi akaenda 2023 muna December. Akanogara kwamusiwa neumwe mukadzi. Neumwe mukadzi. Eh, neumwe murume. Eh, Iwe ukateera here paakaenda? ndoteera munhu akaroorwa here? No, chera musaina pambani. Marriage yapera rega. Andizvo. Akuramba zvepamutemo. Eh. Chera musaina. Yapera. Maita basa kudai. Pa. Naye murume ndiwe washedzwa namambo. Uzoenda kumba kwavanhu uchotukira zvese. Ndinoenda kwakwanditukira. Unga usina kumwaya. Rena mudziyo wacho tasamo. Wale, uya. Iro bvunzi renyika uchaenyu here? Mingi. Wanzwa mubvunzo. Amai unomuziva. Ndinomuziva. Ndiani uyu? Anokama neshamwari baba Misha. Pamusoro yedare. Aiwa. Sadomu. Sadomu. Alright. Alright. Ishamwari baba Misha. Munhu akaenda tasadombo kubva kwedu ndisekuru vake vakashaya. Vakauya nemudzimai wavo nevamwe sekuru vake vacho vakauya vachituka. Uyu akatuka here? Iyeyu kwa eh ava ndinototaura navo pakauya vanhu. Iyeyu nasekuru vacho vanga vakabata mablack label vanhu vepamaraini vese vakatobuda vakamira. Zvekuti kana kutuma munhu akatobvunza vanhu vepamaraini zvine humbo vanhu vakatondogara kwadzanai kutikera. Iwe shamwari. Vanhu vakauya vachibvunza. Titienza makazviita. Makisi emachidhavhesi akawanda, emaabhuses akawanda. Unoziva. Ndine right yekukutonga muno mudare. Pamusoro pemunhu. Wakazviita. Tadiudzwa nje kuti tikanosiya mudziyo. Uri ani? Uri ani? Sadombo shamwari yake. Uye ndiye nasekuru ake kwasi. Sadombo uyu. Eh, ndakatiwa iye. Ndiwakaenda nemari yake kuroora mukadzi uyu. Eh. Wauya nani? Ndaiya natete. Atete musikana, atete, ndiye sadombo uyu here? Akauya kumba kwenyu? Ndakamuona, asi pane asekuru vangu. Akinasa kuperekedza akuroora nokungoti uyu wakagara sasadombo, ndiye sadombo uyu here? Vati vanga vaina sekuru vangu. Amai, batsirai. Sekuru. Sekuru vanhu ko uyu akaisa dombo iro? Vakange vangoripo chete. Eh? Vakange vangoripo pamwe chete. Vamwe vatakura mari vachitanga mabhizhesi pageni. Aiwa. Vachibata chikandaso, mumwe akabatwa, mumwe akabatwa, vari vairi. Aiwa. Taura murume. Ndi baba womusikana. Akauya mukwasha uyo, akauya nasekuru wake, avo vakamboperekedza sadombo. Shamwari, usazoita musikana. Wazvinzwa? Ndokubhadharisa munhu. Uri sadombo here? Akubvunza kwopedzisira. Ndikandatiwa iye. Uri sadombo here? Eh. Baba, ndiye akasadombo here? Taurisai. Kwete. Toda munhu anoita zvakanaka. Saabvisa vana. Mbakuona hanzvadzi. Eh. Zvinhu zvamunoita kana vanhu varamba munokanda zvinhu. Anofanirwa process. Hazvidanzwa. Hazvidazvo. Saka muripisei nekuti azvita azviramba isiro tsika yedu. Miisirei mbudzi dzake. Hatidi vanhu vanofarisa muchiita zvinhu zvekufurirana. Tinoprotecta vanhu vese, iwe ndokuprotecta, ndinoprotecta. Toda kuti titi chinhu chimwe chete. Musafurirana mumastreets, muri age imwe chete. Kaona mukuvhengedzera mukoti makauya mudare, tipei respect. Muisei zuva 15 wakasava ndokuisira chipeturo kwako. Tinonosaina. Wakataura, ndapedza kutaura, toisa mombe mbiri. Asungwa avo vasukuru vakasungwa. Uda kutaura? Kana ndo nyaya yako yapera, ukada kutaura ndokuwedzera mutongo. Vanyarara. Discipline ndo chinhu chinoita kuti vanhu varerane. Matora nhamba dzake dzechitupa, ngamupe chitupa nefoni namba yake. Amai, masunungurwa. Uyu musiye akadaro. Kana mune property yenyu irimo, munokwira dare mugovana zviri pamutemo zvisinganetsani. Wazvinzwa shamwari? Kana kune zvakasara, mugovana zviri pamutemo, munokwira dare, muhambuya munogovana zviri pamutemo. Pamusoro dai kana pane chikuzivo chakasara pazvinhu zvayo, ngaataure, because zvinhu zvese. Ina handizivi, handizokumba kwedu ine munotaurana panze. Ndini anozodzoka kutaura. Aa, handisi kuda kuti mudzoke mutaura. Unongonyora penzura chete zvako. Alright, nokwamukani kana mapedza kutaurirana, modzoka morozita. Uyezve futi ngaazive kuti zvinhu zvemukadzi hazvitakurwe iye asipo. Zvaukaita hazvitoiti. Zvinhu zvemudzimai hazvitakurwa, haurongedze iwewe mudzimai asipo pakutwara. Kana hama yake. Nda kubvunzawo shamwari, makaita vana mese here nemukadzi? Yapera. Vanhu vakaita vana mese. Yapera kai. Kana vachida pfuma yavo vanoita sei? Vanokwira.